Ndoda kuti uzive kuti chiitiko chakaita sechichichi, Satani anofara kwazvo kana paitika zvinhu zvakaita sezvizvi. Hatisi kupa mhosva vatyairi, tinozviziva kuti aripo ari wrong. Tikada kushandisa common sense, pfungwa dzedu dzepanyama dzepanyika ino, tinoswera tava kutomarana izvezvi, tichitotaura kuti izvi zviri kukonzerwa nanhingi, izvi zvakonzerwa nanhingi, ende hapashayikwi mhosva. Pese pafa munhu, muroyi haashayikwe. Asi ndoda kuti uzive kuti izvezvi tichitaura kudai, Satani apembera. Ndava chinangwa chake John chapter 10 verse 10 inoti, mbavha inongouya kuti ibe, kuuraya nokuparadza. Izvi zvaitika pamabvuku 10 ofu izvi zvafadza Satani. Hakuna anofara nechiitiko chakadai kunze kweuyo akapfekwa kana akagarwawo nemweya wakaipa. Ndiye anofara panodeuka ropa, ndiye anofara panofiwa sezvizvi. Uri kuona here kuti kana Satani atanga mabasa ake, kana atanga mhinyapinya dzake, kana atanga kuita mabasa ake erima, mota inobhururuka sendege. Uri kuona here kuti mota iyo iri pamusoro iyo yakagara pamusoro peimwe, iyi yanga ichizvifambirawo zvayo yobva yandokaruka yagarwa pamusoro. Usina chawashaisha, usina kushaisha kudhiraivha, uchingozvifambira, unogona kungoswera wafa, unogona kungoerekana wapinda mutsaona, uye tsaona yausingabudi. Tinonzwa vakawanda kwazvo vachitaiwa, ini ndine experience, ini ndiri dhiraivha wemandiriri, ini ndiri mazvikokota panyaya dzekudhiraivha. Asi anochengeta munhu ndiMwari. Ndoda kuti uzive kubva nhasi kuti Satani afara nechiitiko icho chiitiko chafadza vakaipa icho. Hatirwi nenyama neropa, asi tinorwa nemweya yetsvina yemuchadenga. Tinorwa nevabati, navane simba, nemadzishe enyika eri marino. Hatirwi nenyama neropa. Pachiitiko chakadai usaona munhu, pachiitiko chakadai usapomera munhu, pachiitiko chakadai ziva kuti muvengi wako ndiSatani. Ephesians chapter 6 verse 12 ndo inojekesa masoko iwayo kuti muvengi wedu, muvengi wako, muvengi wedu tese ndiSatani. Satani ndiye anoita izvi. Zvino ndinopedzisira neyambiro yekuti zvakazarurwa chapter 11 inotaura ichiti, ivo vakamukunda neropa regwayana, nesimba rekupupura kwemanzwi emiromo yavo. Ndo zvinotaura bhuku razvakazarurwa. Ivo vakamukunda neropa regwayana, nemanzwi ekupupura kwemuromo yavo. Iri kuti nhasi uno usati wabuda mumba mako, muromo wako une simba, taura ropa raJesu uti, Mwari, ndava kubuda, ndava kukorobha mugwagwa neropa raJesu, ndava kubuda, ndichafamba nengoro dzemoto, ndinotaura ropa raJesu, ndava kubuda, simbisai mota yandichafamba nayo, simbisai mutyairi, ndinodzinga confusion, ndinoparadza mablack spots ose nezita raJesu weNazareta. Usati wabuda mumba mako, hakuna chinotyiwa naSatani kunze kwezita raJesu Kristu. Zvimwe zvose tingaita hama we, Satani anotya zita raJesu. Satani anotya zita raJesu. Satani anotya zita raJesu. Satani anotya zita raJesu. Tikasadaro hama dzangu, tinopedzisira tasvika pakunongedzana, tinopera zviya zvinonzi kwadzinobayiwa matumbu, ndo kwadzinotizira. Asi tisingakanganwiwo kuti isuwo tine contribution yatinofanira kuita. Migwagwa inofanira kugadzirwa. Vanoita basa remumugwagwa vanofanira kuita basa ravo. Mapurisa anofanira kuita basa ravo. Vanonamata vanofanira kunamata. Asi iniwo pachangu ndinofanira kuplayawo role rangu. Handifani kungobuda mumba ndisina kutaura ropa raJesu. Izvi handisi kutaura kuti avo vaita tsaona havana kunamata. Zvichida vanamata, asi mhinduro dzaMwari inhatu, hongu, kwete kana kuti chimbomira, asi dzese dzine zvikonzero.
asi zvakangonaka kuti tikagara takanamata pose pakateiwa naSatani tinokaruka tayambuka, nokuti hakuna chombo chakagadzirwa kuzorwa nesu chichabudirira. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Fear not, sin not.